Vadiwa vateereri, tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi. Ndinokumbirawo kuti kana mava kupostawo nyaya yangu muite zvekuvigawo chitupa changu. Inini nyaya yandauya nayo inyaya yakaitwa nasisi vangu, ende nanhasi ndiri pakuzvibvunza kuti zvose izvi zvakaitwa nasisi mangwana hazvizokonzeresi maproblems here, nekuti ivo sisi vakazosvika pakuviga mwana wavo baba vacho vasingazvizivi. Nanhasi handitombofungidziri kuti shoko rerufu rakasvika kuna baba vacho. Mukoma, nyaya yacho yakamira sekudai. Sisi vangu ava vandiri kutaura nezvavo, ivo vane makore 56 years ende vakaroorwa neumwe murume, but murume uyu akavaroora ainge atoriwo mumarriage make, but akazosiyana nemukadzi wake mushure mekunge atanga kudanana nasisi. And the main reason yakakonzeresa kuti marriage yemurume iyeye inge ichizosvika pakuparara yainge yakarwiswa nasisi. Sisi vakasvika pakurwisa marriage yemurume iyeye. I still remember kuti dzimwe nguva sisi vaitomboti ndivaperekedze kuenda kumasowe, asi ndaizoti kana tasvika kumasowe kuya ndaishamisika ivo sisi vaiitirwa munamato sekunge ndivo vainge vachida kutorerwa murume, asi vainge vachitonyepera vanhu vaya vainge vachivabatsira kuti ndiri kuda kutorerwa murume wangu. Izvo ivo sisi ndivo vainge vatori girlfriend. Saka zvakaitika pana sisi pavakatanga kudanana nemurume uyu ndainge ndigere navo. Ivo sisi vainge vatoriwo married, saka vakabva vazotanga kudanana neumwe murume uyo ainge achishandawo pasame company yavainge vachishanda. Vakati vatanga kudanana nemurume iyeye, sisi vakabva vandiudza kuti ndo zvainge zvichiitika kubasa. Saka most of the times ndini ndainge ndichishandiswa sefront as if ndini ndainge ndichidanana nemurume iyeye. Izvo sisi ndo vainge vachidanana nemurume iyeye. Murume iyeye aikwanisa kutombouya kuzoshanyira sisi pamba, obva aita like anenge achida kuona inini. Sometimes murume uyu aiti kana akauya achiita kunge ari kuuya kuzoona inini, taikwanisa kuzosvika late takangogara mudining tichiona mamovie. Sometimes ivo bangukuru avo vainge vakawana sisi before vazorambana vaikwanisa kuzoti vaneta vava kumboenda kunorara, then tobva tangosara tiri inini, sisi nemurume uya chikomba chavo chavainge vachinyepera murume wavo kuti chainge chichidanana neni. Taizoti kana tikasara takagara kudaro, sometimes ivo sisi vaibva vati amainini chiendai munorara, then vobva vazoperekedzana nemurume uya. Handizivi kuti chii chavaizoita, but dzimwe nguva vaisatora nguva vari panze vobva vadzoka zvavo. Mukomanashi, sometimes ndaikwanisa kutomboenda out nemurume uya, but taenda out tiri vatatu, asi bangukuru hapana kana chavakambosuspekta kuti murume uyu ndiye ainge achitodanana nasisi, ainge asingadanani neni kwete. Panguva yacho ivo sisi vainge vaine mwana wavo ainge achiri mudiki, saka vakati vadanana vakazotanga kundiudza kuti murume uya ainge ava kuvapa pressure yekuti vanofanira kuti vange vachizorambana nabangukuru, but ivo sisi vainge vachiti havakwanise kuti vange vachidestroya marriage yavo. But ipapo sisi hameno kuti vainge vachizvifunga sei, nekuti vaisatarisa kuti minamato yose yavainge vachiitira murume uyu yainge ichishanda. Nekuti ndinorangarira kuti umwe munamato wainge uchiitirwa murume uyu nasisi wainge uri munamato wevhiniga. Mumba maigara muine kamwe kabhodhoro kainge kari kevhiniga, then sisi zvavainge vakaita vainge vakanyora zita nesenemu remurume uya ndokubva vakanda kapepa kaya mubhodhoro revhiniga. Bhodhoro iroro rainge richigara muspare room umo mandainge ndichirarira inini. Saka mushure mekunge varamba vachingopiwa pressure neboyfriend yavo, ivo sisi vakabva vazongotiza. Mukomanashi, kutiza kwakaita sisi pamba pavo vakangondisiya vasina kana kumbondiudza. Ndakatombogara nabangukuru kuda kwemaweeks pandakazoona kuti pana pasisi vainge vatotiza murume. Ininiwo ndakabva ndaona kuti chekugarira painge pasina, because one day
sisi vakangoregedza kudzoka kubva kubasa, apa foni yavo kuti inge ichipinda yainge ichiramba kupinda. I think kuti sisi takazokwanisa kuzotovabata after 3 months. Pose apa foni yavo yainge isingashandi, ndo pavakazotanga kutifonera nenhamba dzekusouth Africa vachitiudza kuti vainge vava kushanda vari kuSouth Africa, but inini vakabva vazondiudza chokwadi kuti vainge vakatiza kubva muZimbabwe nemurume uya ndokubva vamboenda zvavo kuSouth Africa. Vakati vagara I think gore rose vari kuSouth Africa, ndo pavakazondiudza kuti vainge vava kudzoka kuZimbabwe ivo nemurume wavo uyo wavainge vaita kuti ange achiparadza marriage yake. Pavakazodzoka kuno kuZimbabwe havana kudzoka kumba kuHarare kwatakakura tichigara, but vakabva vazotsvaka kumwe kwekugara. Nanhasi ndo kwavagere ikoko kuBulawayo. Murume iyeye akabva azotenga zvekare imwe imba kuBulawayo, but kuno kuHarare murume iyeye ane imwe imba family house uko kugere mudzimai wake neumwe mwana wake. Saka sisi zvavakazoita ndezvekuti ameno kuti vakazozvifambisa sei, asi pane pavakazondiudza vachiti ndinofanira kuti ndinge ndichivaperekedza. Ivo vaiti kuChivhu kune umwe munhu hanzi wavaida kuenda kunoona anoitawo zvekubatsira pachivanhu. Takati taenda kuya sisi ameno mimwe mishonga yavakapiwa, but nemanzwiro andakazoita kuburikidza nekusangana nemamwe mamessages ndakabva ndaona kuti izvo zvatainge tafambira kuChivhu sisi vainge vatofambira kunogadzira murume uya. After that ndakazonzwa sisi vachiti vainge vakazotoresa birth remwana, asi pabirth ipapo mukomanashi mwana uyu akazoshaya mai manje. Baba vacho vakanyorwa pabirth, murume uya chikomba chavo icho chavakazotorana nacho. Saka sisi vakazoti vati garei takazongonzwa zvichinzi mwana ainge arwara. Saka mwana akati arwara ndokubva azosvika pakushayika, mwana ndokubva azovigwa. Saka mwana uyu akazochemerwa zvekare kumba ikoko kwasisi. Ende mwana mukunovigwa akangovigwa achiitwa sekunge mwana wemurume uyu ainge ambori chikomba chasisi. Saka ndo nyaya yangu yandati ndinge ndichiuyawo nayo padare. Saka izvi zvakaitwa nasisi mune ramangwana hazvizokonzeresi here? Mukomanashi ndinokumbirawo kuti mundibvunzirewo kune vedare, ndichange ndichitevererawo mucomment section. Ende chikomba ichi chasisi nawo chinova chavabamukuru vangu, munhu wekuti kana wakamutarisa munhu asina kana chimwe chaanombofunga. Izvezvi tichitaura imba iyoyo yacho yavakazotenga kuBulawayo itori muzita rasisi. Ende kana ukasvika kumba ikoko unogumisidzira wakuzviudza kuti pano handishanyi zvekare nemabatirwo acho anenge achiitwa murume uyu. Anoitwa kunge mwanana nasisi, havana kana respect yavanombomupa zvachose. Kana vachitaura nacho chikomba chavo ichocho chava murume wavo vanoita kunge vari kutaura nemwana mudiki. Mukomanashi ndinokumbirawo kuti kana mukapostawo nyaya yangu muzondizivisawo ndikwanise kuzoteverawo mucomment section. Chandiri kungoda kungoziva ndechekuti zvese izvi zvakaitwa nasisi kana kuti zvose izvi zvatakaitiswa nasisi haisi ngozi here? Kana kuti zvakaitwa nasisi hazvizovasungisi here mune ramangwana? Yes, mwana uyu akafa zvake nechirwere chaMwari, but muridzi wemwana haafaniri here kuti ange achiziviswa kuti mwana wake hakusisina? Zvinhu izvi zvatova nemakore zvaitika nekuda kwekuti mwana akazoitwa nasisi nechikomba chavo chavagere nacho izvezvi atova ne12 years. Saka tingangoti zvinhu izvi zvava ne12 to 13 years zvaitika, but murume wekutanga wasisi haazvizivi kuti mwana wavakaita vachiri vose akatoshayika akavigwa. Ende pakavigwa mwana uyu tainge tingori tega. Zvekare hama dzemurume wasisi wavagere naye dzinorakidza kuti idzowo dzakatoramwa murume uyu. Zvinhu zvinogara zvichingondinetsa kuti ko kana murume uyu agere nasisi kana akazongomuka akafa, nhai munhu uyu tichamuisa kupi? Because kunyangwe pamariro emwana wasisi ndo pakazotanga kubuda mashoko, because iye ainge achifonera hama dzake kuti ndinokumbirawo kuti muuye kuzondisapota nekuda kwekuti mwana wangu afa. Hama dzemurume iyeye dzikabva dzati ikoko hatifi takauya,
kuno kuHarare ndo kwatinoziva kuti ndo kumba kwako. Kana wava redi kuti titange kushanyirana, tanga wadzoka kumhuri yako iri kuno kuHarare. Mukomanashi, ruregerero nekuzongoramba ndichirebesa nyaya, asi izvi ndo zvakaitwa nasisi vangu. Kana mukazopostawo ndiziviseiwo ndikwanise kuzoteverera mucomment section. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa nemwanasikana uyu. Zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatitaurei naye mucomment section. Zviriko here izvi? Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, makadii mukomanashi? Inini ndiri mukadzi ane makore 34 ekuberekwa. Ndainge ndakamboroorwa, ndakaroorwa ka2. Izvezvi ndava mumereji yechinhamba 3. Ndakanga ndichiitawo basa rekuti ndaipotawo ndichipinda mubhawa, asi hapana kana mari yaibuda apa ndakanga ndichigere ndiri ndega. Ndakasvika pakutengesa zvimwe zvinhu zvemumba kuti ndikwanise kuwana mari yerent. Ndakabva ndazoona iri good idea yekusiya basa kuti nditsvake zvimwe zvinhu zvekuita, asi ndakatanga kutambura zvakanyanya. Ndokubva ndaudzwa nevakomana avo vatainge tichishanda navo kuti kana uchida kuita upfumi ndaifanira kuenda kwavanoenda ivo. Saka vakomana ava vanoita zvekubira vanhu. Ivo vakabva vandiudza kuti mabasa avo avanoita ekupota vachipindira vanhu mudzimba. Hanzi vane dumwa ravo ravakapiwa uko kwavakaenda. Hanzi dumwa iroro, hanzi kana vakasvika pamba pekuti panenge paine mari, hanzi rinobva ratanga kufema ende zvekare rinobva raita kuti pamba ipapo pavanenge vachida kupinda, kunyange paine imbwa kana kuti paina gadhi kana kuti ivo varidzi vemba, hanzi vangorara ende vanongoita zvekupinda zviri izi, votobuda zviri izi. Ende kana vakapinda mumba imomo vanongonosvika straight panenge paine mari, vobva vangotora mari vobva vabuda zviri nyore. Kunyange mumashopu, hanzi kana vachida kupaza mashopu vanotoudzwa kuti mari iri pakati. Saka ivo vakabva vandiudza kuti kana ndichidawo kuti ndinge ndichizoita mari yandinenge ndichingopiwa nemaclients angu, ndinokwanisa kuenda navo uko kwavanopota vachienda kunosimbisa dumwa ravo. Saka inini nekutambura kwose kwandainge ndichiita, ndakabva ndati zviri nani kuti ndinge ndichienda nevarume ava next time pavanozoenda kunosimbisa mishonga yavo. Saka nevarume vaya takazoenda, but takabuda munyika ndokubva taenda kuMozambique. Saka umwe wevarume ava munhu wekuti ivo mhuri yavo inobva kuMozambique, ndiye ainge ari muturikiri achitaura zvose zvatainge tichiudzwa nen'anga iyoyo, because n'anga iyoyo inotaura chirudzi cheikoko. Saka iye aiti inini ndikataura ainge achiturikira pazvose zvandainge ndichida kuti ndinge ndichiitirwa. Saka ndakabva ndapiwa kamwe kamudzi. Ndakabva ndanzi kamudzi kacho kandainge ndapiwa ndinofanira kuti kana ndikasangana nemurume wandinenge ndichida, kamudzi ikako ndinofanira kungokaisa pasi perurimi. Murume iyeye wandinenge ndichitaura naye anototi andipfimbe nekuda kwekuti anenge ava kungoona ndakanaka. Pari zvino mukomanashi, sezvandakuudzai kuti ndapinda mamereji akati ende mereji yoga yoga yandiri kupinda, ndiri munhu wekuti ndinobvisirwa, ende ndinotobvisirwa kwekubvisirwa chaiko. Pari zvino mukomanashi, varume vandibvisira mari vanokwana ivo kuita 4, asi murume akatanga kundibvisira mari mushure mekunge ndatanga kushandisa kamudzi aka. Ndosaka ndisingamuverenge pamamarriages andakapinda, nekuda kwekuti akati achingobva mukunondiroora ava kudzokera kuSouth Africa uko kwaainge achishandira ari. Murume iyeye akabva angosangana netsaona ndokubva atoparara. Mukomanashi, apa tainge takangosangana paWhatsApp, ndofungidzira kuti takangodanana kuda kwe2 months. Iye akabva atondiudza kuti aiva nemari yake yaainge akaisa pasaidi, achiti mari iyoyo ainge achida kuzotanga business nayo. Inini ndakabva ndamuudza kuti handikwanise kuti ndinge ndichizouya kuzogara panhu pekuti panenge paine upfumi kudhara. Ndikabva ndamuudza kuti kana achindida iye anofanira kuti auye kuno kuZimbabwe obva andibvisira something, then obva azoenderera mberi nebhizinesi racho raainge achida kutanga, because at that time ainge akandiudza kuti ikoko kuSouth Africa hanzi kunzvimbo kwaainge achigara kwaiva neimwe mall yainge ichida kuvhurwa. Saka hanzi aida kutenga zita reKing Pie obva atanga kabhizinesi kake keKing Pie mumall imomo.
Saka mari yacho yainge ichidiwa yainge yakati wandei. Saka akabva ati iye aiva necash yainge iri ready. Ndikabva ndamuudza kuti it is far much better kuti atange andibvisira something ndokuti iniwo ndikwanise kusununguka kuti ndimutevere kuSouth Africa nditange kugara naye. Apa ndichitaura naye ndainge ndichingoda kungomunzwa kuti anoti kudii, but ndakazoshamisika achitondiudza kuti atoronga madays ekuti auye kuzondiroora, ende zveshuwa akabva auya ende tikatonomugamuchira ndokubva auya akandiroora. Mukomana uyu mukomanashi hatina kana kumbogara tasangana pabonde, akangouya zvake kuzondiroora ndokubva adzokera kuSouth Africa. Ari munzira kuenda kuSouth Africa ndopaakabva azosangana neaccident ndokuzotsakatika kwaakaita. Kubva ipapo ndakabva ndatanga kungopfimbwa, ende kana ndichipfimbwa ndinopfimbwa nevanhu vanenge vaine mari dzavo, ende vanhu vose vanondipfimba havatani kuti vange vachiuya kuzondiroora. Dambudziko randiri kusangana naro mukomanashi nderekuti mushonga uyu mukomanashi ndava nenguva ndisingaushandisi, but zvinhu izvi handichazvidi nekuda kwekuti pose pandinenge ndiri ndinoita kunge magnet yevanhurume. Kunyange ndiri mutauni, kunyange ndiri pai, pese pandinenge ndiri ndinenge ndichingoita kunge munhu ane magnet inokweva vanhurume. Asi patakaenda kuMozambique nevakomana ava, n'anga yacho yakabva yati mushonga uyo wandainge ndakapiwa unongoshanda chete kana kamudzi ikako kari pasi perurimi rwangu, but mukoma kamudzi aka handichazivi kuti kari pai, nekuti ndainge ndakangokaisawo mune kamwe kagaba kaigara kangori muhandbag mangu, ende ndainge ndava netime ndisingakashandisi kamudzi ikako. Nawo kamudzi ikako handichakaoni. Dambudziko ndiroro mukomanashi randiri kusangana naro. Ndinongoti kana ndikataura nemunhu, pangava pari paWhatsApp kana kuti pai, munhu iyeye anogumisidzira angova attracted kwandiri, kunyange ndisina kuisa kana profile picture, pangava pari paWhatsApp kana kuti kuFacebook. Mapictures angu ose ndakazotosvika pakumaloka ndava kuona kuti pressure yacho yandainge ndichipiwa yainge yanyanyisa. Asi still unongoona vanhu vakazara kuinbox kwako. Zvinhu izvi handichazvidi mukomanashi. Ndava kuzviudza kuti murume uyu akabva mukundiroora ndiye wandinofanira kuti ndinge ndichizopinda naye muguva, asi zvinhu zvacho hazvisi kuda kumira. Rimwezve dambudziko randiri kusangana naro nderekuti mukufamba kana ndikakwaziswa nemunhurume kana kuti zviya zvekungoti ndataudzana nemunhurume, kunyange tikasataudzana zverudo kana kuti chii, especially munharaunda mandigere, ndava nedambudziko rekuti kana ndikangoenda kunotenga chinhu pamusika kana kuti patakshop kana pachitengeswa nemunhurume usiku mukomanashi, ndinotorota ndichimuka ndichienda kunopindira, edha angava ari murume uya wandinenge ndambotengera pamusika pake kana kuti mutakshop. Kunyange vana vechikoro chaivo ndatova nemazuva ndichirota each and every day ndichinopindira umwe mwana wechikoro agere munharaunda umo matigere, ende kana ndapindira varume ava vandinenge ndamuka ndichienda kunopindira ndinenge ndichinoita bonde navo, ende inini mukunomuka ndinotomuka kunhengo kwangu kuchirakidza kuti ndabva mukusangana nemunhurume. Please ndibatsireiwo mukomanashi kuti zvinhu izvi zviri kuitika kwandiri hausi mubobo here wandakaenda kunotora kuMozambique. Ende pachigenga ichi chevanhu vandainge ndichiwirirana navo, avo vandakazoenda navo kuMozambique, havasi vose vandainge ndichiwirirana navo. Umwe wavo ndiye ainge achingoti sisi kwandiri, but ndatova netime murume uyu ndisingamuoni, handizivi kuti akaenda kupi. Nhamba dzake ndakambozama kuti ndinge ndichidzifonera dzinongoti not available. Please mukomanashi, ndinokumbirawo kuti mundiisirewo nyaya yangu kune vedare. Chandiri kutsvaga ndechekuti kana painewo nzira dzekuti ndinge ndichirasa mushonga uyu, kunyange zvangu ndava kusaziva kuti kamudzi aka kakaenda kupi, but hope dzandiri kuramba ndichingorota dzava kundityisa each and every day kana ndikangotaudzana nemunhurume. Munhu iyeye ndinozotorota kuhope kwangu ndichiita bonde naye. Please ndibatsireiwo, handidi kuti ndizonzi mukadzi wemubobobo. Vedare zvakangooma hazvo vedu we, nyaya dzacho so
hanzi handidi kuti ndizonzi ndiri mukadzi wemubobobo, please ndibatsireiwo. Vedare ngatitaurei navo mucomment section vahanzvadzi vedu ava. Ndo mamessages andanga ndakakubatirai vadiwa vateereri. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.